Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Julius TV apo patinokupai ma updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichingoitika. Nasi panapa ndiri kutambira nyaya iri kundirwadza, nyaya isina kumira zvakanaka. South African opposition politician Julius Malema has been sentenced to 5 years in prison after being found guilty of the illegal possession of a gun and firing it in public. Malema's lawyer said he would be appealing against the decision to prevent the leader of the economic freedom fighters and member of parliament from being taken away to prison. Standing in court in a dark suit and a red tie, Malema showed little emotion as the magistrate read out the sentence. Last year, he was convicted of 5 offenses, including the unlawful possession of a firearm and ammunition, discharging it in a public space, and reckless endangerment. The charges relate to an incitement in 2018 when video emerged showing Malema using a semi-automatic rifle to fire several shots in the air during his party's 5th anniversary celebration held in country's Eastern Cape province. Receiving a sentence of more than 1 year disqualifies him from being a member of parliament, but that will not be applied until his opportunities to appeal have been exhausted. Pakaipa vidwe tiri kuti chiko nyaya Malema turwadza bhozi, especially isusu maZimbabweans vanogara muSouth Africa gaizeka zvakafanana kutorwa baba izvi ndo baba ka baba ndo munhu wekuti anenge achimira nemaZimbabweans kubva kudhara since day one. Kwanzi mazimba ari kudai so ndiye anga ari kusumuka kuti no man musadaro vana mazimba muri pa home, asi mimi munozongo remember chete madeze kuti kana kwenyu kwa kuvotwa ndo pamunofana kuzvikoshesa moenda munovota modzoka, but as long as muri pa Joza muri pa Jabuna ndo zvinhu zvaita se zvaitaurwa navaMalema kubva kudhara. Unoziva kuti nyaya dzacho dzakawanda dzikunzonzi ine 5 years in prison nyaya yenyu, apa tichakupai 2 years, apa tichakupai mombobhadhara mari, apa mombodai so kana kuti musina mari mune muchiisa manhigirikini. But nyaya yemwe iri kunyorwadza panapa ndeyekuti kukangodarika gore rese iwo chete uri mukati mujeri hausisiri MP, ndo panotanga kunetsa nyaya dzese ipapo. Hausisiri MP wakutodisqualifyiwa semember of parliament. So izve so mamiriro akaita nyaya yacho ndiye kuti tomboona kuti zvichange zvakamira sei. Ameno kuti dzichanoperera kupi, since lawyer ari kuprombisa kuti zvoni ndichamira naye mukomana tichanoenda tono opoza kana kuti tonopikisa mutongo iwoyo wapiwa kana vakwanisa kunge vakwanisa kuno apila vakabudirira. Malema andaze anokwanisa kuzongorohwa fine ndobva ngoita zvinhu zvake, but kana zvikatongonzi atongobatwa chete nemhosva ku parliament anenge atobva ndio mamiriro achanga akaita zvinhu zvacho vedu. Ameno kana iri nyaya yekuti party yacho inosara atoma 1 EFF yanga bvira kare iri kungorwiswawo zvakaoma. But that is the situation right now. Handina yanga akawanda yekuti ndirambe ndichingotaura nemi muri yeZimbabwe. Ndangondingokuzivisa zviri kuitika since zvituzvo zvakanyanya kukosha. Kana pachinge pazobuda dzimwe nyaya muchandoona ndichiramba ndichingokuzivisai. Kana uchingosvika pana pari first time yako ndo pa Julius TV, zvakakosha kugara wasubscribe kana usati, but make sure kuti uri kulike ma videos ese ari kuwanika panapa kuitira kuti ukwanise kuramba uchingonzwa dzimwe nhau dzinenge dzichingoitika nekutora nzvimbo.